Hello guys, hi guys, hi Murise, guys, how are you? How are you guys? Murise guys, itai mchikurumidza kutega vamwe. Flamboyant queen, ndeipi mninginao. Ndeipi mfana. Parisepa H. Right guys, itai mchikutega vamwe, Umba magadzalina sei. Phoebe, how are you? Brighton, Chikumbu, Wasquera Sei, Andrade, Selena Meripiri, Shirikdi, Teddy Asimatenta, Bamnin Wangwa, Murise Seiko Bamnin, Nisha Zimba, Jiri Sei, Vive Kerwa, how are you? Leni Muderede, Shirikdi, Poshia Mara Umaera, how are you? Lily Shava, Shirikudi, Brendan Zombe, how are you? Cleo Nyasha Gomo, Paris say Keti Masomera, Mwangu Munina, hello, Letu, Urise Seiko, Letu, Martha Makumbe, Gina Masala, Pamela Tegama, Natasha Stole, thank you, Natasha, thank you, Edita Chiroza, Edith Watinae, B. Muhati. Busisiwe Sibanda, Belinda, Skipibere, Sharon Makaura, Rosie Matsambe, Aisha Fundi. Thank you, Joyce. Thank you. And why are you so alone, Anisha? Apana, chazokuzaika. Nisha, oda nite shotikati. Davina Davis. Saka musanduna yandri lo moto zvono tindri lo. Musondoda come on guys. Saka musondoda nchida kudzikamira nchida kudzikamira motozviona kuti pane zviri kuitika apa. Ko kana nchidambochinja nchidamborasa vavengi nimbodzikama so. Mukurudzo nibata futi. Joe Wasiniti zviri sei? Alicia Dube, how are you? Pauline Malunga, Michelle Shekete, Tsungai Mahagwa, Si Mapie, Melody. Itai fast guys, ngeta mshidedzana fast nokushare live icho fast guys. Tikurumidze kufamba nebhora. Tinoda kuti tipinde munyaya ziripo. Tifambe munyaya nzi you sound low actually. Sure here. Chokwadi here. Actually sure spirit I'm really down. Sure. I was actually thinking of not coming per life because my spirit is so down. Actually, my spirit was so down. Ndatombozo feel better pana mbotaura ne another sister ku WhatsApp kuti agoita time tichitaura. Ndichitomta spirit yangu unoziva ndabatikana chichi atuzombotaura simsadaro chichi you know things like this chichi ndopanda zombotofila zviri better. Ndachitozokana kupera power chaiko. Hanzi sinapatisha jonga tinozviona sure. Queen Lolo zviri sei? Nanzi na Edis tukuzviona. Spirit yangu yanga iri low guys. Yanga iri low zvekuti. Hands Chedza, hands watching from the hospital. What's wrong, Chedza? Jaka, wait, I say, are you okay? Then go check out and pizza. I'm gonna check you soon after the pizza. Are you okay? Hands watching from the hospital on a Chedza Jaka. I'll call you in the pizza. Right. Tukufamba guys tishke pa 5:15 ndivenda totanga itaipa tishke pa 5:15 ndivenda tanga hands kawiga guys the thing. Thank you Cherry Pamela Nengu antido zoti ya okay or not itai guys tishke pa 5:50 antika muite mshitenga mafuta nditi mafuta taanawo mafuta idai tibashitenga mafuta ariti mafuta aripo oil acho iripo unyaso kunaka wanaka unyaso kuglowa antika mafuta aripo zvese ne oil iripo ndakakudza ndikati kune vanoda kustock kubikirwa neni ndokubikira 20 liters yako ndotokudza 20 liters yako if you want kuti ndikupekere mumagaba ndotokusira zvese ne branding yangu ne sticker antiona ndotokucharge ndotokupa magaba mari ndotokudza kuti ndoinobuda ipapo ndotokupekera magaba kwa chitozati ari kupuritsa mari yanda kuudza mari yakati uchitoverenga kuti domari ndikachibudisa saka kuni vai vari kuchema chitanzei hatina zvokuita tinachi mukana uyu ngatijega nei pamabusiness apa anditika ngatijega nei pamabusiness mafuta aripo anditika you can buy mafuta anditika kana uchida kuhodha kwandiri akagadzirwa kudhara akadai so ndokwanisa kuhodha sera akatogadzirwa futi kudhara anditika ogadzira skin ukangotengesera vanhu 2 vakangokuchazora chiteka vachakuvigira vamwe vachakudza kuti vamwe vachatanga kuti kudawo mafuta
Handimaona. Kwangotengesera tu chete ndikutokudza vachakupa testimony. Handikaubva watanga kutengesera vamwe. Handichika zvese neoil yacho kuti unyatsoita ngale, unyatsoita bling. Handimaona. So handitozivi hanzi wani mo mafuta makeup andichazoti mazivano kuita kuti ngale. I know Natasha ndakaona ndakakufolda ndakadovhura ngiki mapicture ako Natasha ndakavhura mapicture ndida kuona kuti nokuti iva mundipi feedback ka saka ndoita angufollow up ndoga ndichinoona ndine vanhu vanonipa feedback vashoma the rest anongoti saka vanipa feedback so far aiwa nyangwe neniwo I am happy nemarizasi andiri kuona I am so happy ndichiona skin dziri kuti ngale ndobva ndanyatsa kufara handisi ndamboona kana one kubva zvandatumira guys handisi ndamboona kana one akati ndatsva handina kana one ati ndatsva handina true all pamberi paJehovha kana aripo ngaagara anyora mucomment section kuti ini ndatsva ndatengesa so far ndatengesa ndofunga more than 70 people ndichisa UK Canada Australia America handina wati ndatsva nokuti ndakakudza ngati natural herbs kuona watsva mudzimu wako ameno zvinenge zvichirevei nokuti natural herbs ega anenge ari anomona those are natural herbs even oil natural cheche pure natural keroti oil atozosanganisa wedu nezvimwe zvatosanganisa but zviri natural handimaona saka Christmas yakusvika regai kungochema nhamo muchingoti hatina mari mukana uripo handitika do business manje ndenda kuda kutobika maperfume acho handimaona perfume ndokutsvaga vanhu 3 vandongopa ndoti umboona kuti inorasa zvakadii inonhuhwira zvakadii ndapedza iye ndiye uchaya namaresults handi nokuti ndakuzvigona zvinhu zvose izvi ndiye uchaya namaresults handimaona saka gadzirai mafuta muti ngale inotodiwa ndingandogarisira kuti uyai kuinbox 1 hamudi kuya kuinbox muda kuti nditaure pajekerere munoziva here kuti ndine macompetitors anenge ari pano hanzi naMaria mafuta vaShelly mafuta thank you Shelly is one of my customers as well handiti hanzi handora nguva yakadini I can say 10 days kasiwo ganda rako kana riri soft fast but ndinonyadzoti pa 10 days zvichienda mberi ufanga kutenga kuona maresults ako hanti ukaona watoshuwa munyaradzi mukobike doro nokuti unopiswa nemanatural herbs unenge wakaita sei unenge wakadi butsangu ndinopinda zvandichambomaketa here asi kana haudi kuti ndidlewo here haudi kuti ndidlewo ndikuita business rangu shuwa naye munina hanzi your chicks are beautiful now thank you adzikira hachisina kuzvimba right guys andingata pane macompetitors guys angu zvino kuti ndivataure price yangu ka vanomanya kunodzikisana nemaprice avo kana kunodi guys chidemba chivhigwi pavazhinji because macompetitors vari kunobikawo mafuta vakawanda vanenge varipo vanobva vatomanya negweseri moziva mazvinhu zvatoita game rekuda kuwisana nekudhingurana moriziva iwe unongoya kuseri toita magame edu kuseri madirezvokuti ndikofletitamitiri iwa hauni ndapera mazano hausomari mazano ndapera kumuti ndakapfeka denda busumuka nabonyatsokuona handichina dumbu ini dumbu handichina chidumbu zerene guys handichina handisesenyika 1 thank you Jennifer chidumbu zerene handichina guys chidumbu changu chachadai kuti wange mdada kupoda muchindibvunza kuti simeli mune nhumbu muri kuziva kuti ndibvunza bese simeli asi mune nhumbu ndichitosha video zvinondodiko ndikakusimukirai handichina dumbu rangu kudumbu rakainda mai mwana asi handisi kumira ndiri kushweka naro dumbiro rasi rakatopera zviti zvanhu aya zvinoshanda zviya handimaona nezvimasamba zvavo nezvikofi zvinoshanda zviti zvavo zviya indozowedzerawo kana nejimu handimaona zvinonyatsoshanda ndikunyepera dumbu handinai ndikona kutopfeka crop top uya Diana ndikona kutopfeka crop top thank you Shandel Davis thank you hanzi naShelly 1 week exact ndaona umwe anyora kuti 1 week saka ima kukurumidzira kushanda ina hangu skin yangu yanga kanyanya kuita black nezvipigmentation ndakaita 2 weeks saka imaita 1 week akukurumidzira imafuta ini makurumidziko inangu 1 week 2 weeks chaiti pa 10 days ndipo ndakatanga kuona kuti ndakutanga kutonzwa nomba chiti mamboona here kwaita zvoita kumeso kwenyu ndipo ndakatanga kuona kuti yezvo kuinga zviri kutochinja ndinoshipa kwese hapana kwandisingashipi guys ndinoshipa kwese shelter makore hanzi ndakutengesa vanhu ngine kubhadhara iwediwe kukona kutiza nemafuta angu unoziva kuti zvinopinda mafuta aya zvino manatural aiwa kuti zvodhura sei ndikakutadza listi neunorohwa nehani zvinhu zvinopinda mafuta amunoziva kuti zvinodhura sei ndezvekutosunga rurimi kuti kuruma rurimi uchitenga uchiti naye mari zvokubuda here kana zvibudi asi zvinongozobuda because zvinenge zviri zvinhu kwazvo andiwani
Saka maswera seko guys mamuka sei sanibonani ninjani Dumela madekwa nabudhi muri sei seko guys maswera sei muri sei guys aiwa ndauya kudai so guys ka ndoda kumbona sandisikana kusimba rekuna machana sandina ndoda ngotsvaka umwe munhu ndau ndina matirawo please ndokumbura ufone umbotika muna mato because imwe yangu uri pasi unozora mbiri wese Charlotte ina woni ndakatofanana ndakatofanana nona unoda ndisiyane uri mugotaka kuseka ndakatofanana ini andiwani ndakatofanana. Saka Jennifer WhatsApp yangu iliko kuseri uyai ku WhatsApp titaure uyai ku WhatsApp mafuta mawo zvese mawigi mafuta zvese everything zviriko mawigi mafuta zvese zviriti kana wakatongwa raba ndinobva ngoti mafuta watenga mafuta koka ubva watenga ne wig yako hanzi kuino nguwa yakati bachikadi mushandisa I think zvinodependa ne body yemunhu panyaya dzetea because ina ndikunyepera mushandisa ndakarova 2 months ndichimwa tea 2 months full ndichimwa tea iya vakadzi vaya vachingonditumira 2 months yakapera imwe vakanditumira imwe handitiona ndichingomwa tea yavo ende tea zvainoita inosuppressa appetite saka ukapaona kuseri uchimwa chipirizi checha 1 chechipirizi chavo checha unoswera the whole day usina kudya ugoti ziva rovira uzodya kana kuma 4 2 slices nokosvika wakatonzwa kuguta manheru woti tea yaya inoshanda even wakavata handika chandakaona kuti chinhu chinoshanda mozagasi ndogara chikuziva kuti ndine problem yekudya ifu handimoona chinobatsira ndofunga paconstipation chinoshanda futi aumbovheri wakanzwa kuti mudumbu wazosunga kuti mudumbu wazo normal nekatikaya ndopandakaona kuti kana kadhenjera saka normal ndakaita 2 months but vamwe vanogona kuti 1 month zvinodependa nechii kana Clio yakasina bodai ndandine pigmentation meso kwangu ndandine pigmentation ufunge saka zvinosiyana pale ndekutsvukisa saka zvinosiyana nenyaya yenhingirikiri anzi newest trainer ndoita ini west trainer ndinoishandisawo but ndoishandisa kana ndichingoda kuenda kugym ichi chiwest trainer ichi noishandisa kana chida kuenda kugym chete chondigwadza chondivava ini chiwest trainer ichi chondivava right kanonzika chikoti kanga masara cheni Cambodia something I mean Cambodia what hanzi magara anotsvuka unotsvuka mbiri wese asi ni guys ndafara chinhu 1 because pati iyi yana ndichimwa nemasamba iyi ndaonda kumeso ndikati slime body embe dzimwe dzanga dzakuramba dzakukwana iko zvino handimona dzakuvhara dzanga singasavhari handimona dzakuvhara asi Burkina Faso haina kupera handi zvinhu zvangondifadza kaisi Burkina Faso iripo nokuti vamwe vanobva vapera neBurkina Faso kune vamwe like vandakaona ndakatangirana navo kumwa tea yaya Burkina Faso yakasvava kupera Burkina Faso kuita flat base maimwana ndikoti ndiguzoro ndakadai so saka baba uguzodii manaples nyasha ndo basa tine manapu oil tine glow oil kune napu oil kune glow oil andiwana inonzi ganisi ya Cambodia ndizvozvo ganisi ya Cambodia handimona asi ndakaziona kuti ini Burkina Faso yasara iri pekati baba nozoti saka mudo ndibate chi saka yakasara iri pai ndakada kupera memwana yakangodaro andinongona kuti shambele yakangodaro saka ndikangoonda kwandida kuti ndionde uku ndokwandiri kumbogwanako kuti kungonde asi kunguno wangosara kuriti handimona kuti toitowo kamukadzi ndo chinonzi mudzimai handimona inonzi ganisi ya Cambodia iyo yanyogwa mukome section ndiyo chaichai handimona saka ndo zviripo asiwo Samantha nokuti paunenge wakasuppressa appetite paya haudye anything even ndobva kusina kana appetite naro saka ini ndakutongodya ka 1 usiku chete ndo panongotora kadombo ndoruma handiwana nditono handina nguva yekuti nditosora ndichidididi saka gamusi ya Cambodia iriko zvakavekana muchida munongoya kuseri uku ndokupai nhamba dzevanhu vanotengesa madiaries moenda monodini hanzi natii chiko watichi tii masivanda handi ndikuda tii maishe tii munofanira kuti mutenge mena ndipine nhamba dzangu ndova kuti hatina nhamba dzenyu mbondishamisa madiaries hamuna nhamba dzangu ndo nhamba dzangu idzi munofanira kuti mugare nadzo nhamba idzi kuitira kuti musha munenge muchida kuzoti toda kuvhunza chakati kana kutaura chakati simeri kana kudai nhamba munenge munadzo ndo nhamba dzangu idzo dzidzi handimona dd mwamouya ndo nhamba dzangu idzi saka ndakafara kuti Burkina Faso yakatosara guys haina kuinda ndo munouya futi baishe kuseri ndokupai nhamba dzavo munouya kuseri ndokupai nhamba dzavo munouya kuseri ndokupai nhamba dzavo handiti mafuta acho wigi dzacho kana wakangwara unobva wati watenga mafuta kuita shipping wigi dzinopinda pana mai vari kuAmerica apa mbinga yangu iri paAmerica apa ndaiona mukome section iri paAmerica apa yakatenga mawigi ayo 3 ndakatoti zvisvika pakurai todaona mati regai vana mati
Hello. Hello. Wesimira kuwefuna mata. All right, shina mata. Mwari ndoda ngokutendai nenguva yamangotika yekuti tiungane tichionesana. Ndoda ngokutendai Mwari, ndichingoti Mwari tibatai vese vanojaja, magesti anenge aripo uye nevanotaura zvakasarurama about this platform. Ndinongoti Mwari tibatai murimi and muri pakati pedu tikutendai nasismeli. We thank you Lord nekutipa munhu akaita sasismeli vanowanikwa vachatibatsira mune zvakawanda muupenyu. Lord, we thank you in Jesus name, amen. Amen. Thank you Miracle. Thank you Mnino. Thank you very much. Thank you for the prayer. Right. Saka chirega itive tangoti vasikana mweya wangu wanga uri pasi asi right. Nyaya ndoda kuti ndatanga ndapa feedback nhasi yekutanga isi zvamunoziva kuti pana madhayati panapa tinotanga nechi tinotouya nezviso zvinenge zvangotangira panapa tinongudzoka zvakare panapa. Guys, paita challenge yaitika handiti ndofunga munoziva musikana wokudurban, mukadzi wokudurban yatingati musikana edu actually mudzimai, mukadzi wokudurban uya yanga akauya kuJoburg, watanga takati auye kuJoburg azodzidzira kudzidziswa kudzidza kuwacha hembe agozodzoketa atigozomuvhurira pake handiti. Muchiri kurangarira ndoda kuti nyadzokera nemi kumasure sure handiti muri kurangarira even pakauya palive I told you kuti anga aishindi kutsvaga basa handiti akaishindi kutsvaga basa auya achindi kutsvaga basa and then mucomment section kaita vanhu vakati tadi kumubatsira kuti atange kuita something handiti pakaita comment yeumwe wedu pana akati ndinowacha hembe ndine laundry dei anga auya kunoku ndagona kudi kumubatsira kuti aone hembe dzinowachwa sei then ozovhura pake. Ini ndikatenge ndawana shop kuJoburg ikoko kune muhanzvadzi yanga iri pana padiaries yakanga yatouya akati ndine pandabuda pana ndichiita zvemafoni saka shop iyi handichaivharisi kuita kuti kana apedza ozodi ozoya pano. Ndikange ndasosa inini ndo basa rangu handiti ndikange ndasosa kuti meshini uchabvepi kana achinge apedza zvese nedryer handiti ndikange ndawana munhu akanga tanotenga meshini nedryer right tikati bo handiti then tozoona kuti tamuvhurira tamutsvagira imba yake one room yekuti achitanga kudi nezvokutangisa imba maybe mubhedha nemapoto nechi kuti achikwanisa kuzvimiririra oita zvinhu zvake akauya kuno kuJoburg. I think still remember last feedback ndapa ndichitaura kuti ataura kuti hanzi makumbo angu ari kurwadza handisi kukwanisa kumira ndichiaina kwenguva yakadi kwenguva yakareba ndofunga mukuzvirangarira izvozvo right. Zvadaro kudaro paya ina ndoda kutarisa zvazviri guys, ndoda kuti ndizvichenure saka ndoda kutarisa zvazviri nokuti panoitika zvinyanyanya dzakadai so handidza ndoda kukudzai munhu panogona kutofamba zita risiri iro. I never spoke to this lady. Ndakataura this lady that day rakauya palive abva palive I only spoke to her once. Ndanzwa naadmini vekuno kuSouth Africa naQueen kuti ari kuti sisimeli wai vasingandicheki vakandiunza kuJoburg ndakuita kunge ndindakamuti uya kuJoburg. Come on guys, ndosaka ndati mweya wangu wanga uri pasi nhasi muri kunzwa vakandiunza kuJoburg havachandicheki havana nguva yekutaura neni havana nguva yekundicheka. Ndikati guys inini ndine admin team tine admin team muno South Africa mune admin 3 arimo handitika Queen nevamwe 2 nine umwe 1 umwe ari kuZimbabwe. kuUK ndofunga munoziva kuti kune structure iriko handiti ndo basa ravo rekuti vanota follow up achidi andikwanisa kuti ndingafonera vanhu vanouya padiaries pano ndine more than ndofunga 7000 contacts in my phone. Vose vamwe vazhinji vakaine nyaya dzavo pano ndinotangira papi kuti ndofonera ani ndichisiya ani handiti ko iwewo kana une shungudzira simeli unodi kufonerawo simeli ndati ndikufonerei nhasi timbotaura foni ndinotonongaka pari kuti ndizotedza makonda tichiti ndikufonera one by one andikwanisi. The more reason why I appointed maadmins handiti kuti maadmin anopota achiteedzera achifollowa vaya vanenge vane nyaya vachidi handi mazviona right. Saka zvataura mashoko iwaya ataurika ndamaudzwa naadmin okuSouth Africa ndakangoita kubatikana kuti andina nguva yacho vakomana ndeiwana kupi nguva ishi ndobva ndati muedhe pa3-way call tinzwe kuti ari kuchema nei ndobva amuedha ndikati mainini kana kuti vakoma andikwanisi mufunge ndosabasa ravo ivava vasikana kuti vanenge vachikucheka uye anagombocheka zvikanzi aiwa anondicheka after 2 days ndikati ndiye representative yangu
achitokucheka after every 2 days ndiye akamirira simeni feedback ndiye anoti achindipa kana paine problem inenge iripo handimaona saka inoti muexpect a phone call kubva kwandiri munodisappointika because handikwanisi kuti ndikufonerei handitokwanisi ndini ndakatowandirwa ndinowandirwa ndofunga vanombonifonera chitano ini vanozviziva kuti atipedze call conversation munhu anenge anifonera pasina 4-5 mafoni anenge achidisturb hazvigoni right ndobva ndamusanangurira kati allright ndanzwisisa nyaya ikabva yaperawo yakadaro saka zvadaro mukutaura kwavaita naadminu ini handizozivi kuti vaitaura kuti kudini nokuti vanhu vaichekana vachinjana ini handizoziviwo handimaona inyaya dzandazongonzwawo idzi and admin wacho asi munhu kuti ndotaura naye zvokudaro anogona kungonipa feedback even netext sometimes kana ungofona 2 minutes dzaneistory busy nokuti isa kana voice note kana tungofona 2 minutes and ungotaura zvakataura odi oenda saka ndofunga manje pazotaura papaya kuti handikwanisi kuita zvokuwacha because ini makumbo angu anorwadza anditi maona then kuda admin akazonge afonapo here achimucheka here kana kuti akazenge ati saka munhu kana ati handikwanisi zvokuwacha handiti akazenge ati ndakuda kuita zvokutengesa hembe ndoita zvomunotengesa hembe handiti muti regai ndigere ndaudza vanhu vanyuwani vari pano kune vakajoina diaries zuro uno vasingazivi mutsemo wepadiaries pano chero ukauya uchida kubatsirwa hakuna munhu anopiwa mari mumaoko regai ndigere ndakuzivisai kuti musazofamba muchitaura zvinhu zvisiri izvo hakuna munhu anopiwa mari mumaoko ukauya uchida kubatsirwa tinototsvaga munhu ari kuarea yauri to represent diaries oita izvozvo kuda munenge musingazivi let me be honest with you because chakachinjidza ndichakatanga tichitanga panapa takaona zvakawanda takapfuura nepakawanda vamwe vachiuya tovapa mari panapa totovasendera mari tozonzwa kuti nyaya dzanga dzakabikwa dzakaplotwa kuseri uku handikudzii madiaries munozviziva kusvikata imimi madiaries machinja mukaisa mutemo wokuti kubva nhasi pane ndosaka maiona even ndikaidi kupei tidzokere kumasure mbijana vana vekujobhek vana princess atakavhurira zvokubika machipsi vaya chitekawe chavo chemachipsi vaya nezvechichi makaona kuti takaisa Lorraine we delegated Lorraine kuti Lorraine ibasa rako ndonogara kujobhek Lorraine akamhanya akanotenga magas stove akanotenga gas tank akanotenga tende akanotenga zvese zvavaida zvimachip fryer akaita live achiva hand over ndofunga izvizvo zvelast year zvandikutaura izvi munozviziva pakaita few handika ari mucomment section handisika that albino lady wedu usho handimaona mari ikaunganidzwa zvakare ikapiwa Lorraine zvakare because ari kujobhek ikoko akaenda akanosvitsa musikana uyu mari tese tichiona palife pakaita bongi may your soul rest in peace akazoshayika pakaunganidzwa zvakare mari tikapa zveLorraine zvichinyogwa pasi Lorraine akaenda akanoisa bongi even musokaenda bongi kuZimbabwe makaona Lorraine achikwidza bongi mukombi yamukoma mo boys vachinda because takadzidza we now have experience of people and it right saka zvadaro musikana apa akataura pano kuti inini andoda kuenda kutengesa hembe handika kumusha tikati aiwa no problem zvandakaita inini I went back kune ndo basa rangu manje randiri kuzara nenichita iri panere kuti ndicheke vanhu ini ndo rangu rekumeka sure kuti iwewe kwauni kwatakata zvatakupromisa we do that hanimona I went back kune one of this mbinga dzangu idzi yakanga tindotenga machine ndikati ona pave nechange of plans ndimusi unoyu kao munhu ati achakwanisa kudi kuita zvekuti wacha izvi nekuti kumira hakwanisi saka ati ndakuda sezvokuhodha hembe the mbinga was disappointed but panga pasina zvokuita ndikati saka ndafunga kuti Maria please if you still want to help us can you please hand it over atenge zvinhu zvekunodi zvekunotengesa handiti mbinga yakamboda kuti tsikatsike kuramba mbinga yakazoti alright sime ndinokuti mai amude michitega tidi regai ndiite kudaro saka ndichatumira mari Friday iri kuuya iyoyi handika then oenda kutengwa zvinhu zvacho ndofunga ndakataura pano ndichiti kujobhek uku tava naQueen iko zvino kozi Lorraine akadzokera kubasa handika Queen saadmin weSA achaenda mari yasvika mese mune zvati kwatumigwa mari yakati tetaura panapa oenda onofonera musikana ushu handika voenda vonotenga zvinhu zvada kutenga nokuti satipi mari keshi munhu keshi maoko chero riri tiketi rebhasi tinotokutengera tokupa riri tiketi we don't give you cash saka ndopaita dambudziko apa uyu Queen ndofunga akazodzokera kuna kutaura kwavo vachindiudza Queen akazodzokera kune mukadzi wekuDurban akati sezvo mati hamuchakwanisi makuda kuti muende kumusha saka mogadzirira Friday mari ichaiswa kana yaiswa ndo yanchikutorai handika ndakutorai tunotenga hembe mujobhek handi mazviona hanzi ndopatanga ndikutaura hanzi muri kunzwa ndiri kushanda audzwa ndopatanga mukadzi wekuDurban kuti ndopatanga mukadzi wekuDurban kuti
inini ndogumbogoti monditengera hembe sei, handisi mwana mudiki, monditengera hembe sei, handi mazviona hamunganditengeri hembe. Plus 2 inini passport yangu yaka overstaya, saka ndoenda sei kunotengesa hembe dzacho. Ndikati iye passport is now a new story. Ndofunga chiri pakauya palive, you guys you can attest to that, kuti she never said anything about the passport, kuti ndigadzisewo passport yangu yakakanganisika. Hanimaona uyu ndopati passport ukanganisika, saka kana zvakadaro no problem, tochikufana kupa mari wombodzokera kuDurban kuonga uri. Handika kusvikira pazoonekwa kuti poitwa sei, then wozodzoka wozoenda kunotengesa zvinhu zvako. Kuda hamene kuti vachinjana mashoko avo sei, ina handizivi. Hanimaona kuda ndobva vasvika pakuudzana mumashoko hamene zvavaudzana iko kuti vazoudzana kuti kudii. Uye akati ndozvatinoita padiary zvakati aiwa ina ndisi mwana mudiki hamutitengeri zvinhu, munofanirwa kundipa mari. Koiye meli unogozo handisi nai musi uya watakaita live panapa, pane pakambonzi takambopina namba dzemunhu ari kuita live panapa, pakambonzi pina namba dzake ndikaramba. Kwai pakabuda masvike kuti kwai kosei meli ndandoi meli papo, meli asina kupina namba dzangu because vanhu vaida kundisira mari straight. Hanimaona meli haana kupina namba dzangu kuti vanhu vaise mari straight. So ndabva ndagara pasi ndikati what is this now, what is this now, what is being chii kuitika now. Panzi pakanzi ndakauya kuno handina kutengerwa chikafu, handina kupiwa mari chikafu. Inini ndikurangara musati kaita 3-way call inini na queen wacho na iye musi wezvenyaya yekuti havasi kundicheka. Handiti akati no, ndakumbira mari yetransport because kubasa kwandiri kuenda nemunhu ari kugara naye ndinozvibhadharira transport yangu ndega. Ini ndikatobvunza kuti ko Chiyera haana mota, zvikanzi aiwa haana motikari. Chiyera nhasi takuzomubvunza, Chiyera akati aiwa ini ndindanchibhadhara to and fro. Hanimaona asi kwandiri akati chi ari kuchibhadhara transport yake ikakwenda kupi kubasa kwacho kwavangu vachienda ikoko. Saka handisina kuenda, ndaita confusion. Hanimaona anyway zvazodari kudhila nevanhu handimaona, but ndachizviexpecta kuvana vechidiki ma20 nema19 years, handida kuzviexpecta kuma G40 because G40 I thought we are mature enough. Handisvika kuti tinoshanda, we work together, we meet halfway. Handina kunge ndaexpecta zvinhu zvakafana nezvizvi mufunge kuvanhu vakuru. Asina mbopa maproblems nevana, hanimaona asina mbopa maproblems nevana vadiki. It's now a start kusangana nezvizvi, right? Zvadaro hanimaona ndikati aiwa inini padiaries hapana secret. Chandikurangarira inini ari kuti hanzi havana kundipa mari yechikafu. Vakomana mukadzi yaye akati ngauye kumba kwangu, she did it out of her own heart, nemoyo wake, nenyaya yekuti mumwe wedu mudiaries haangasiyi mumwe achiti ndine zvekuita, rega ndimudzidzisewo kudi kuraura hove, ngachiuyaone zvatinoita kudry kulaundry. Handimaona hakuna munhu akamumanikidza, akangoti nemoyo wake wese, but ndazofila guilty nhasi kuti saka ndakaremedza here mukadzi uyu nekuti chienda uko ari kunzi uya. And I think madiaries makabvumirana panochiti ngaende kwa uyu ngaende kwa uyu. Handimaona but yazosara yayameli kuti Meri ndiyakati ndiende uku kuJoburg, imi maita semuri safe. Yazosara yayameli Meri ndiyakati ndiende kuJoburg, haachanditumiri mari yechikafu. What I remember correctly, pane munhu akatumira 1000. Handisika aida kutumira iye straight. Handiti hamene madhira vaida kuita kuseri uko, saka ndofunga uya akati handina zvakunope kunotoresa mari. Munhu yanobva azoya kwandiri handichazivi kuti ndiani, but ndikazozvitsvaga mufoni mangu ndozvowana. Akati sime ndida kukupa 1000 ndokuti mupe Fatima, ndomusi wakwira achiuya kuJoburg. Ndikati no problem. Andi akandisira 1000 rand, ndikafonera Fatima ndo ndine 1000 ndakora ndapiwa, ndoisa kupi? Akandipa account yomwe munhu akati sai mari umu, ndakaisawo mari, akakonfirma kuti mari aiwana. Handi achinda kuJoburg. Ticket rake raFatima rakatengwa nemwana ari pano ari kuDurban, rakatoya riri ticket. So as far as I know, when she went to Joburg, she had 1000 handika with her. Handiti so mari yechikafu yake kunzi mari chikafu, she could have used that money kutenga chikafu, because wapiwa chinzi utenge chikafu. Handika wakusvika kwakutanza hamuna kunipa mari yechikafu. So I don't know how much you wanted. Ona kaFatima, we are not mandatory, we were not mandatory kuti tikubasire. And no, we did it because that's what we do. We have helped so many cases. And dzakawanda tisina kana any problem. But now when these things are happening, we ndasana ndine confusion. Asata mbosangane zvakadai mozviziva guys. Asati takabatsira kubva mozviziva. Takawana award last year nekubasira. Ndasana mbosangane zvakadai. Ndasana ndine confusion kuti saka ndokutenda kwacho here. Is this the thank you that I'm going to play you a voice note? I'm going to play you a voice note that muzvinzwire. Hanimaona ndasina mweya wangu uri pasi ndikati what is this now?
now from and lati muzondudzo zvamuchapika pavoice note iroro ini ndaitawo assumptions dzangu zizvo zvandapika pavoice note mukupindurana kwavanga vachidi maybe vachitana queen kana handizivi kuti naqueen yanga vachitaura sei because ukabvunza queen anoti uyu ari rude ukabvunzawo uyu Fatima anotiwo queen ari rude hanimona handina saidi randiri kutora ndikumbira pachokwadi hanimazviona saka uchaziva kuti ari rude wacho ndiani ina dzinga iti vese kusana tsvaka kuti ari rude ndiani because it's end of my business vanotaurirana vanakadzi vakuru vanopedzerana vose maG40 vanopedzerana hanimaona saka zvazodaro manje pazobuda voice note rekuti ndabva ndamhanya munoza pakauya nyaya yake panapa I think vanhu vekuuk vakabvisa ma5 pounds avo handika aipiwi ini mari munozviziva kuti sisimela vabati mari ina treasure ndiyakanga piwa mari nevanhu vekuuk ma5 pounds waya nechichi handisi kuziva ikatosvika mhanzi 155 pounds handi ikanzi yoiswa pasaidi mwana uyu achazoda kutanga imba seplan yanga yakarongwa pano kana otanga imba ndo mari chachinjwa yoti yobhadhara rent yake yotengawo zvinhu zvinokwanisa kutengawo ipapo haikwani obvious haisi mari yakawanda tozokumbira sisimeli vadi vaende kunosusa kuti zvimwe zvinhu kuti mari yake idi akwanise kutangoimba zvinhu zviri comfortable nokuti anga asina chaanacho handimazviona zvisinei bva tati vakomanaka kune admin team ndidzoserere kugrupu nyaya iyi vimodza kuti ndo zvavepo zvichida kugrupu kudaro grupu team UK vema 5 pounds zvasvika vakajamuka vakati ndo zviripo that money must be put into something useful atichatodi ene ndatogara totiwo atichatodi ndatogara toramo inocho kuti when I'm getting voice notes like this now what is this now thank you vekubvisa mari dzavo team UK vakabva vandibhekawo ndandina kutaura navo inini no handimo mugrupu reUK but nangoudzwa nevamwe varimo kuti no tanzwa sisimeli kune vane keyaka vafona tanzwa kuti masangana ndambudziko rakati zvona zvanyogwa mugrupu do not worry simeli because of one to ndobva takamchindiudzawo ndikati mazvoni zvikanzi nozvakandwa mugrupu andimazvona ndikati alright bo so guys I want to play you an audio munzwe audio amen ndasina moyo wangu ripasina kati naive kumana kochiko ndasina moyo wangu uri pasi zveshuwa ndikati nei mwari apa ndasarara kuita zvemafoni mai mwana chida kuti nzwise takutira kumuedha ndine admin team tinyesonzwa kuti nyaya yavona uyu noti ndatini kune admin kana makangwara vaedhei vese so that tinyesonzwisisa kuti pane problem admin weSouth Africa nauyu Fatima problem uri papi tamufonera indafona angu kusvika ndanetseka anga asingasadaviri foni dzangu ndofunga ndatove enemy ndini ndatove enemy manje ipapo so I want to mira ndikuisirei speaker munyesonzwisisa. Let me put a speaker so that munyesonzwisisa. Sura moyo wangu uri pasi mufunge zvokuti nchiti nei mwari ko muyedzo yakadai yakubva kupi futi pakupedzisira ko inga tinongoitira zvakanaka vanhu every day and what is this now zvabve pizvi ndasura nchizvitongesa ndidi kunyeperai guys chokwadi chakanaka ndasura nchizvitongesa ngati vanhu ndo vangondifonera vachindikamfuta kuti aiwa sisimeli musadaro aiwa ndasura moyo wangu uri pasi zveshuwa right Rakwinika alifonera ataura naye andibvunza kuti sei ndikuya sei ndakatengerwa mushonga nemuwangu ndatowe vaiti mashiti yatotokusawo that's nice but Serena she's Friday ndatoona zvakataura kamugariro rwedu tikati okay kunyange ukudzimawo andosara nezvakawanda zvatino amabela tandikavura ndositaura nemushandavo wavantu vakatengesa foni nguva tiri wavandifonera kuti zvikandigara imangotaura kuda kunzwa kuzi mwandisokwanisa kuita sei ndakuzwa kuti taura kuti mugarire zvokaenda kumba here ndada kugara muri redu washiya sakachena vari muri redu vachona kuti saka friday achona kuti kana zvaita inoda kuti tisangane here kana tingofanenda kusimuka here kanzvizvo andinokusingazivi but kanguti mugare muri redu but alright ibo but ndava kuzana passport yamuenda sei yakaoverstay ndazotanga kumurira kufinya kataura zvaanoda
Makutora nyaya dzemapasipoti so far izvozvo apa tinotaura nyaya dzekutanga dzedze dzekuti makaruza opportunity zvikazodai nyaya yekuti nefotindwa muchini but munoita ngemwana mudiki mwenyu ukazodai mangwana. Right, ndobvisa speaker. Alright, let me try personal speaker tone. Kuti munonzwa here because ndofunga zvazvichiitika pane noise or something like that. Ndazongopiwa voice note. I hope munonzwa. Manje handichakwanisika kuti ndiningirire pane munhu ari kufona. Indi kuti vanhu musafone ndikuplaya voice note munhu ari kufona. Chiko chikuitika. Ndikutry kuti zvisa toita seko nyazoplaya ishi. Ipota ichitiza volume munoti nemake. Passport so far apa tinotaura nyaya dzekutanga dzedze dzekuti makaruza opportunity zvikazodai nyaya yekuti nefotindwa muchini but munoita ngemwana mudiki mwenyu ukazodai mangwana kana mabatsirwa futi tisaite ndakatadzei ndikasaka nyaya yangu ndekuti ndakasimudza zvese zvekuti ndakataura nyaya yechikafu ndonyaya yakasimudza yese tikanzi izvi chikafu inini ndinokutaura izvozvo because kwina hana dzerambotifonera mazi kwina nzakutira chira hana dzerambokomplena kuna handiserina hana mbokomplena kuna mary imini ndinakakamukomplena ndikati handina kukomplena sikuti ndaida kukufundudzai sekuya kwanakaita maifuna ngondudzao kuti mauya kudai isi tikuzviziva nenyaya yechikafu market azvikanzi mufuna kuziva kuti vanhu vakada kudoneta mari yenyu madhumbe ndovaifanaa mari dzemisaka vanhu vasivatambira enangogara kusvika vaona kuti mande ndikandozvinzwa maifana ngorotefesi kuti muri kumba kwako achikochera sikuzviziva kuti otenga grocery matigare yenyu mandi tokutengerai grocery andaifungo ndaimbotaurei aita angachitaura nemunhu anogara naye. Masaka anyway, kana zvandakakutadzira istori mutundo wangu uregerera zvakakora zvikanzi izvozvo makai pafacebook ndichitsvaga basa odei makaona basa racho
maizoshanda seisizingana it's true munhu ane basa rake anoda kuti zvamune mataurano nezvamunofanira kuita it's true zvamunotaura izvozvo right saka pane mashoko aazotaura azondibhora ndobva ndazongona foni imba yanguti ndiyadzima ndobva ndaita sei ndobva ndangoisiya pachaii because ingeri pa3% nachitaura navo vayadzima saka inini kutaura chira handifaniri kutaurei because munhu anongoramba azvanada tichitaura darakatatuke kana zvichandogona kuti ega umwe munhu nditaure nemi ndaakuzosora futi kumashure mbibe kutenge kutungiswa ndiri jeri ndakungoiswa mameetings after meetings zvinhu zviri simple zvinhu zvaita ngezvakakura straight ndangoti inazviseva malaife yakadaro inini ndangoti foni ndobva yazodzimba ndakunogeza hangu ndaenda kunogeza ndadzoka ngezvokaiso pandazodzokawo ndopandazogeza ubva ndangopisawo foni yangu sisineda vanofona pokutanga baba yangu asati wafona ndazoona missed call ndazofona iwe wangu waedwa ndizvo wangu wataedwa iwewe anozani kwini manzani ndikunai video ndikutirai zvati zviri kufamba sei kuvoice note iyi tiri kumboti tichitiza volume ndiri kuzama kuti ambora papisa mwapa because anytime pavandeedhe pabhadhorokwanisa kuita pabhadhorokwanisa kuita go through boss nanditoriwo bhizo zvaunachita munonogeza ndandite ndachitogeza handina kuzviona saka ndakatozoita ndifonera sisime ndakuzviona saka ndakatozoita ndifonera sisimende vachinditi tikutrai kufonera Fatima naimi foni inoita seko bhizo zvaunachita munonogeza ndandite ndachitogeza handina kuzviona saka ndakatozoita ndifonera sisimende vachinditi tikutrai kufonera Fatima asi kubata foni kwinambotaura naye saka ndikati okay inini ndinozongonzwa from you nai patichakareba sei nandizoziva kuti foni inenge ichida kudii tikutrai kufonera Fatima asi kubata foni kwinambotaura naye saka ndikati okay inini ndinozongonzwa from you kuti zvinenge zvakamira sei nakutaura nezvepasipoti yenyena ubasteda zvisine kunodzokera kutipi kudzokera kutipi mera itoziva kuti mune pasipoti pandakasenderwa mamera nepasipoti inge ikaovasteda handozviziva ndikuti ndakava kuti neye pasipoti saka inini handikwanisi kuramba ndichingotaura nevanhu ndinotenda kuchera ukandibatsira you've been there for me wakaratidza chinhu chako I really appreciate nzinza ndinokwanisa kutaura so far ndinoratidza mwoyo wako zvauri ende handisvi ndakakwana mulife yangu but zvakakwawari kuti vanoda ndinaokuchatsvara ende handina chekuita nacho ndongozvisiya zvakadaro ndinoappreciata zvisi zvavandite for me from day first aitira zvandinoda ndichira vanhu pakanaka uchindibatawo semhama yako handina chandakatoiwe pamwe pane zvanei ndakataurawo zvinhu zvakakubohwawo no hainini handina anything chandati ndambotaura nawo so far unongozati ndandise munhu yekuda kuutaampanga ndirimba mako zvine zvane ndakaitawo zvausingafaririwo ndiri munhu ina pandira hangu hadi I don't have any complain but since munozoti tinenge takazivana through iwo saka unozoita kunge inini ndakuita ende zvinopesa zvakuti kunge inini newe tagara tachitozivana maybe we're playing a game handiti munoona manje ndazvaindotira inini kuzvitochi
kukliyo starangu because vanhu venyama remember kuti kune vamwe vanhu vakambobatsirwa padiaries before, then you find out kuti vanhu they were playing a game semusikana wekucape town yayo akati ndine nhumbuya aitoita zvake asi vaitozivana neboyfriend yake inge iri its like a plot yekutsvaga mari nayo. Saka inini kuti ndizoti kana vakanditi mudze Fatima kuti tambomutsvaga ndikaregesa kudza ndikasavapa feedback yekuti ndamuudza she will get back to you, zvakutange inini newe tagara tinozivana from way back handiti urikuona manje ofu icho zvinenge zvisirizo chivanhu zvine takangosanganawo tese chipa platform. Kana ukada kuvaudza hako unotaura nawo nyaya handinachopita nawo nchai autry all the best kutaura nekurapera mutidzoke kumbaramba because ivo vanga vachiti ivo ndikini nhasi panaida vachada kwatanzwa chapa update here yekuti since kana paine vanhu vanga vakaofa mari kana paine vanga vakazachoni kuti vaklione the site because vati hatina mari akanta receiver so far it's just a few monies dzakangopindirinwa, then kana paine vanhu vakaita serakabvisa mari vochitaurira vega through mucomment section kuti aiwa ingaonisitara kupai mari yakati zvive netransparency. ndakataura kuti nyaya yakanetsa pamuzochera inyaya yekuti inini ndakataurire nyaya yegrosari ndiyo ndasendoreneni kana uchindinzwisisa ndochi chakasimudza hipo dzese dendakaramba ndakanyarara ndozvinhu zvandakataura vakandikati sori ndavakumbira rege ndiri munhu wenyama ndavakumbira rege ndikati ndinogara pamachera handina chandakaona zvese ndinoappreciate but semataura zvandakaita kuti grosari semunhu ndakauyawo ndaifunga kuti ndichangopa ndakambotenga grosari zvaro ina ndambozoti munopuwa mari anyway zvino zvamaifanira kundiupdate tikakupi kudevheni kuti Fatima wauya kudai umbovachera tichaita kuti kana kutoudza iye chera wacho kuti chera Fatima yako tichaita kuti month end floatingira grosari izvozvo ndanga ndisinei nazvo because ndaita zvoti grosari chanyaya yegrosari ndo yakazoti why inini ndasimudza nyaya yegrosari ndo yakafekta vanhu vese ndavakumbira regire kana zvanenge ndakavatadzirana ndavakumbira regire I'm so sorry ndamukumbira regire munhu wacho neway aitaura neni the way akakutaura neni ndamukumbira regire. Sisi veku Cape Town vakambotaura naQueen kana nasisi Lady before. Ndo sisi veku Cape Town vari kutaurwa ndiye Vimbai pachawo uyu wandapina apa ndiye Vimbai pachawo sisi veku Cape Town vari kutaurwa apa ndo vandapina apa sisi vake muta atomboenda paplatform kwakusimero tindakatongomushedzawo musuwa aine paplatform tindakatomudzawo kuti ndaisanyaya yangu kune platform inonzisimero tindakatomudza mozonditeererawo madeni kana ataura nyaya yangu akatonditi nyaya iyi ndikati aiwatovari uchazozvinzwira pachi platform which means wakange watori kuda kuti vazoita live muzotaura mese kana kuti ivo ndo vakakuti aiwa ine ndakatanga vataurira kuseri anditi ndakataurira kuseri ndikati ndafunga hangu zvekuzvisanyi kuti pajekerera nerano simene pakopazikanzi unogona kutobatsirwa pashi paplatform ndakataura neimweweya ndakakudza pepe kuti anzi nechirungu handino kuti inonzi chii ndikati inini of what dzinoreve izvi andinogona kutobatsirwa nevanhu mukutaura imomo iandasendi ndikatiinini but kuenda kwandakaenda paplatform handina kuenda chikuda kubatsirwa ndakaenda chiita zvagabasa nekusheyawo no Vimbai ndiwe usarambe kuti ndiwe you are the sister kubatsirwa vandipe mari vandoda mari dzevangu ndaitaura kuti ndizvibudisewo mumwoyo mangu kuti zvinhu zvacho zvakandibata makore akawanda zviri mumwoyo mangu pese pandainge kufamba dzimwe ndaingochima dzimwe nguva ndazopesera ndambofunga kuti kundikuraramire ndakatombogara muhospital ndakatomboudza sibiri ndakambomwa poison ndakagara muhospital ndiri kuZimbabwe ndikazonisa ndauya kunoku saka zvinonga ndikufunga kuti okay handina mwana avanhu vanondorijecta family saka ndikuraramire ndo zvinhu zvandakaenda titaura but kuenda kwandakaita handina kuda kuti ndoda mari ndaitotsvagawo kubatsira kuti vanhu vandipo counseling yekuti vataurewo neni vandipewo maadvice kana vachonditsvagirawo basa remumba ndo zvinhu zvandakaenda paplatform handina kuenda kunoda kuti batsirwa asi kuti tisimiri vandakavasina ngozvanzi panogona kusangana nevamwe vanhu vachakubatsira unogona kutobatsirwa kana auone zvinoitika zvekatiye ndikuona vamwe vanhu vachibatsirwa zvinodhipenda nehistori yako because apa vanenge nditoona kunge vanenge vakuti vakuona kunge zifu since vakati
relondri rakwanise bhozi handinobona kuti tinongoshanda takamira udetainment unonyatsoziva mashandiro atinoita muno. So vanenge vakononge even vana rekutengesa still you have to go to Mozambique and kutengesa kuita kuti munhu anozvitongofamba. But kuMozambique handifambi because ndezvongokwenda ndakauza kuti ndezvongokwetesa ukuitesa mari kendozi nocorrect that's it. Okay. Munhu unotokwanisa ma-teachers mainozviza muroora wangu ndakakudza wenu andinga ndakambokudza kuti iye ndiye anoziva nevanhu vekumama-teachers yayo nemanesi nevanhu vekumachechi kwake ndiye anotoziva kuti ndinodiwa saka ndichada kuti nditore ma-pictures ndimubvunze iye akati alright mungokusenda haasi pawhatsapp andingomake ndiyari pawhatsapp akati zvakora mapicha menditumidza ndezvizokuti akudiwa izvi zvinezvinofana kuona zvinodiwa futi. Right. ndezvandatsangaratonnetsa kuti kuwadropera call hausikurejecta kumaitamba sei zvazvatondimetsaweni handidi kuchera okay vakandibatsira nemwoyo wavo vakandibatsira nemwoyo wavo handisi kuramba but esevyo havafani kutaura zvavanongo vanongoda kungotaura pandiri ndiri munhu wenyama kutambudzika ndiri kutambudzika but handinotoadvantage ndakatombobatsirawo vanhu kurama kwangu zvino handifani kuti imwe ndabatsira munhu ndofuna kutaura the way yandoda kutaura nekuti ndiri kumubatsira munhu anofanira kugarwa pasi wotaurwa naye mune zvakanaka inice way kana ndichiteerera ndoteerera kana ndakanganisa ndokumbira ruregerero. Never communication breakdown, but let's just wait and see. Don't know what is. Right. Ndo paita voice note apa saka apparently she was complaining about Queen kuna chera wanogara naye handiti ndiye angachinzi ina ndidi kutaurwa semwana mudiki. I don't know communication yavo na Queen uyu tivaitaura sei because apparently hatawa anambotaura nene hake semunhu akacomplaina kuti chindikati aina ndiwani nguva yekutaura newe saka ndizivi kuti na Queen uyu vaitaura sei kuzosvika pabude matsosi esaya asi isai chakaipikuisa mazimuzere manhingikiri mubvisa kamutsvaka pekuisa handimaona saka na Queen yaminoti vaitaura naseko koko ndiye angachicomplainingwa kunzi anotaura neni kunge mwana mudiki and what not ini ndazongosvotwa pakunzi handitombodi handichatombodi anything chekuita navo handidi kutaura navo handidi kudii handimaona so I'm like she never even came to me wacho ane namba dzangu kana kunda kuna Andiselina sikambotaura naye nditoshiya kuti vapindewo papi nditoshiya kuti vapindewo papi Andiselina handishadi mari dzacho ije mari yakutonga iri kuramugwa isusu handiti but when we did this and mimbai pachawo kana iri sarcasm yangu achita if it was a joke this is not a good joke panguva yakafanana neii handika because apparently kune a sister yake inonzi inogara Cape Town handika yakataura masvike kuti anzi ngavakupe iye meli uyu ndiye akabata mari yako ngaakupe saka zvabva zvafanana nezvanyogwa navimbai yakuti anisisi vake ndiwe vimbai because aungataura zvinhu zvakambotaurwa nasisi vake vatisingazivi pano anditoona kuti kwa yakabata mari ina ndina mari yandakabata andina mari yemunhu yandakabata inini handiti vanhu veUK imu ndipupurire mucomment section mari dzenyu makambotumirawo kuna meli makambondipawo mari yaQueen yaFatima kana kuti 1000 yandakapiwa inini yaFatima mubvunzewo kuti Fatima napiwa mari yake same day yandakapiwa ndichitoidadza kwaari handina mari yake yandakabata ini saka mari yandonzi ndimupende ipi Andiselina havasi treasurer havabati mari yepadiaries mari yepadiaries inobatwa natreasurer Andiselina is a secretary havasi treasurer saka ndashiya kuti kuisusu saka takwana hondo yake na Queen saka sisimeli na Andiselina alright riganditi Selina na Mary vari kwana papi panyaya idzi dzekutaura kwangu achita ina nditoziva chinhu nditori murima animona nditori murima nditoziva chinhu chikutoitika handidi kuti wasinge mwana mudiki inini watosinge mwana mudiki munhu kana chida kutaura neni zvikazodai handidi life yakadai so ndachoshiya kuti life yacho zviri kumbofamba seiko regai ndifondere Queen munyatsonzwa ndokuti ndiye angachitaura nemunhu uyu saka ndasora mweya wangu uri pasi kuti nai Mwari ko saka Selina na Mary avari kwana papi ini mhosva yangu ndekumuti ndekumunza palive here achiti ndiri kutsvaga basa akauya ndakataura gai ndichiti apa achiti ndiri kutsvaga basa zvamunoziva imimi handiti ndiri kutsvaga basa ini ndikatoti vanhu vakatakonjera mucomment section kuti ende tiri kunesa mari yechikafu yakuramba tsikirira ka I gave ye 1000 ngauya ndirambire
ngoyandirambire I gave her 1000 yakati ngone mukadzi ndikamupa 1000 iyoyo the very day azokwira manhero acho achiya kuJoburg apa ticket yakaita zvokutengwa naTolakele hanomaona rakaita zvokutengwa saka 1000 yatiza kutengawo here chikafu kuti atenge chikafu ende she took my comments ainyorwa nevanhu comments section kuti anda kuzotengerwa chikafu ndo akabatirira sisimeline naye guys live iripo ndakambotaurawo palive kuti nda kuzomutengera chikafu ndimugozobvisa matitenge chikafu ndakambotaurawo daro live is there ndipupurirei kana kuti nditsiurei ndakambotaurawo palive kuti ngatizomutengere nechikafu she took my comments ainyorwa nevanhu comment section antimaona kuti anda kutengwa chikafu ndobva abatirira ipapo ndo akanga kufamba achitaura kuti chikafu vakazodai but I gave ye 1000 ndakapa nemunhu musi wauya aikosangouya otenga ingari kumbonzi akatenga green paper nemagreen beans 1 saka ita zakubuditsunungura mari here zveshuwa kuti akwanise kuti adi atenge ina handisi kupopota guys handisi kupopotera munhu because nawo ndiri kupopotera but ndikutaura chokwadi I'm just saying hamusati sokuti muri munyuwani wangu imi mozvisati voice rangu rigari pamusoro handisi kupopotera munhu because handina mweya wangu wanga uri pasi handina kuti ndandakatsamwa ndati my spirit was down so I am not angry but ndikungotaura kuti ndasora ndichizvinetsa kuti what is this hanimona chii chikuda kuitika what is this regai ndifonere iye queen wacho ndokuti tiwe kuti zvino what really transfer because ndapera nepower meno ndapesana kuti zvakaoma izvi comment section mozogara muchinzwa kaishara kuti comment section mukapromisa munhu ipai munhu zvake comment section inokupromisa zvinhu zvisipo comment section inokubhilivhisa mucomment section hapana pakuchibvisa imapleja aya hauvabati I'm talking from experience hauvabati ndozvandoziva izvozvo right queen hello ndaswera waswera sekeni kukwidza volume side kwako ndikwidze volume tiva ndanyatsoonzwa maswera here ndaswera waswera sei right ndofunga wachita kuti tibatanidzigwe ini naserina uyu munyaya muconversation dzamaita muri 2 because kana maanalyzewo voice note randanzwa iri guys uyu mukadzi yaritofunga kuti maybe zvavaitaura nakwinika maybe zvaibva kuna Selina naMary zvanga achitaura izvi ndikuona kwangu ini ndatofunga kuti anga achitofunga kuti Mary naSelina gaituma queen kuenda kunotaura zvinhu izvi vachitaura maconversations avo what really happened queen sisineni what happened kuti chaizoita kuti nhasi kana neniwo ndikufonere ndikuzive kuti izvi tinenge tichatadza kubatsira mukadzi first mukadzi is very rude I think ndakambotaura from the beginning pandakatanga kutaura naye chaiko achitanga kucomplain about you kuti hamumufonere hamuite sei makamuunza kunoko ndikamuti no but ini ndiri kukucheka after every 2 days and I'm taking you on behalf of Diary anditi akati chikafu ndikamubvunza ndikati wakapiwa 1000 rawakabva naro ende ndikatokuti pa 1000 ipapo munokwanisa kutenga chikafu if kana ari mucomment section anokwanisa kutaipa kuti hazvisiri zvere zvandakamuudza and then after that akabva atanga kuti makandiunzirei hamuna basa neni ndikati aiwa asika ndiri kukucheka ndipo patakaedhana mimi neni tikaita 3-way call naantiseni tikaita 4-way call tikataura mukabvunzisisa kuti iwewe uri kuda kuita zvelaundry here akati no inini handikwanisi ini ndinokwanisa kuita zvekutengesa global secretary akati inini am going back kune munhu anga aofa kutenga washing machine kuti tichimuudza kuti taakuchinja mari iyeye kuti ihodhesa staff yauri kuda change yotenga tickets woenda kumozambique kwauri kuda akati all right it's fine after madrop ako she called me again akati munoda kunditengera tickets kumozambique asisati ndagadzirira hamungoti ndakakudzira kuti ndiri kurwa ndikati no but kubva kwakati une flu ndakakudzira kuti dai maenda kuclinic maenda manotesta even covid akati kwanise handidi zvekuenda kukliniki ndinozobatirana nezvirwere akawanda
ndikati no it's fine kamunhu uya asi nditogara antonesa. After every 2 days ndofona muri kunzwa sei, muri sei, ungoti ndiri nani. So nezuro I received a message from Auntie Selina, but she updated mari yake hembe iri kuita sei, iri kuita. So I had to update her nhasi kuti okay kana kufonera nhasi ndikati mari yenyu yehembe yekuhodha hembe iri kuita, saka mochigadzirira tonohodha hembe. Ipapo ndipo patanga nyaya zvikanzi munoda kuenda kunondihodhera hembe, handisi mwana mudiki, and passport yangu yaka overstay, ndakakubvira passport yangu yaka overstay. Ipapo ndopa ndati no, kana passport yaka overstay is fine, nditengera ticket imbodzokera kuDurban tichiona kuti toita sei. Ndizvo zvandataura. Ndobva zvadii? Ndipo paandidropera call. So when I tried to call her back, uri kundidropera call, and that time voice rake ranga ratopa musoro zvokutondishauta chaiko chaiko kuti he munondita mwana mudiki, handikunyengererei, and inini pane vanhu vakatipinai nhamba dzangu comment section vaida kundiitisa ma-e-wallet meli akabloka izvozvozvo. Makablokerei nhamba idzodzo dzekuti tisabloka. Ndikati isusu we don't work like that, tinokutengera ediary, tinotokutengera chinhu toisa mareceipt padiary. Nai veduwei, nai vasikana ndimbondirangadzei mucomment section. Pane vanhu vakambotipinai nhamba toda kuisa e-wallet apa musuya ndikaramba kudanda kangama pamwe nini ndagwara wofungwa. Ndirangaridzeiwo, ndireuchidzeiwo guys. Pane vanhu vakambotipinai nhamba apa toda kuisa e-wallet kwaari, ini ndikaramba kupina nhamba. Ndirangaridzeiwo kudanda kangamwa ndini ndigwara fungwa. Kana ndine excitement yenyaya kudanda kakangamwa ndiyeuchidzeiwo. Pane pakambotogonyaya kunzi ndoda tipindirewo nhamba dzaFatima apa ndikaramba inini vanhu, kune vanhu vaitoda kuisa e-wallet. Alright, vanhu vanoda kuisa e-wallet, isai e-wallet nhamba dzaFatima, ndoda kutipina nhamba dzachona moisa e-wallet nokuti dzatove fake dzanhema. Lucky enough live was here, munhu wese was there. Nothing of that sort yakaitwa. Kana akaona maybe comment section uchinzi pinai ma-comments achimanya ndikasaiona haisi mhosva. Hanimoona pamukuda pane munhu akanya adaro mucomment section iye akanoiona comment ya ndisina kuiona ikadarika, handini zviri ma-comments azvo ndomaona kapa anenge achimanya. Zvino kwaisimeli wakabloka kuti asaisa nhamba yangu panhingikiri kuti ndisapiwe ma-e-wallet navanhu. Saka nditi munhu tonyatsoona apa panga pagara paine agenda. Ani mazvona yekuti aida hake cash ndo yainga achida, because haisisiri nyaya yekuti munhu abva taura danzi ndaida basa ini ndasingadi cash. Kana waida basa usingadi cash, wadi kusumuka makuseni kujobe kwauri uchiimuka makuseni ekeka uchienda kunotsvaga basa. Why were you not waking up early in the morning? Mazvaisa kuti chihera nditsvakirawo basa inonzi chiherald, nditsvake mabasa emudzimba semunhu aida basa, handisi semunhu atodza kuti basa wakagara ka. Nokuti changa chakuitika gaisi chekuti mudzi wemba anga akubuda achienda kubasa oga, uyu Fatima chisara akavata mumba. Ini ndoda kutaura chokwadi, ndoda ndimboedzerere kana kutapudza, ndoda kutaura chokwadi chichandawa. Handika nunyaya ndasingadoizivi ndotozoiwa nhasi. Hanimoona uyu muridzi wemba akachizvibudira achienda kubasa kwake, uyu Fatima achisara achiti handisi kuwa zvakanaka, makumbo angu anorwadza. Saka semunhu akaisara mumba memunhu ndatozvitora ndakati aizvigona sei kuti muridzi wemba anobuda achienda kubasa iye wose rakati gomba mavanhu. Indangu ndini handingazvikwanisi statement ndataura nhasi ichi. Hanimazviona aidi kusimuka makuseni achimuka kuti ndambotenderera ini kunzwa ndatoita kuti ndinzune shamwari dzake dziri kuUbro, ndokwaitombobuda achienda kunokwera kushamwari dzake kuUbro. Muridzi wemba ari kubasa kunoyo kwatakamutora kuDurban kuti chinganzisiwa basa iroro iro aiwa makumbo, asi makumbo okufamba kuenda kuUbro kumabhuru ake anga asingawi makumbo. Guys, let's be honest, let's call a spade a spade, right? Handidi kutambika pamusoro penhongona yangu, handidi kutambika pamusoro penhongona yangu. Let's call a spade a spade. Simba raisikurana rachienda kunoona mabhuru ake kuUbro, handika aidi simba muridzi wemba achienda kubasa iye ari mumba ozobuda ogeza oenda kumabhuru achiwa makumbo. Handiti makumbo acho aifamba handiti ndiwoyo makumbo mamwe chete iwayo aifamba neuche, handaingofamba namakumbo iwayo. Anti mazviona. Saka mona zvinonetsa mandi zvandiri kutaura zvoti nyaya dzakadai sedzinonetsa. Handimaona dzakutonetsa nyaya dzakadai dzakutonetsa nyaya dzakadai. Inini pandakonana naye mukadzi wembe kuti ati ini ndimukekesi, ndichiti
aiwa tinondokutengera tiketi akati handisi kuerenga ofuthi mutweme wepano. That's rule number 1 yepano. Hakuna munhu anopiwa cash mumaoko. Maybe she didn't know. Hakuna munhu anopiwa cash mumaoko pano. Chero kati kuZimbabwe unotengerwa groceries chero tumigwana namalaicha.com nana chichi makaona even kupa uyo kupesera mapamba akatengwa grocery rikatengwa marisita akakandwa pano marisita akandwa group okunzi taendesa zvinhu izvi hanti because mari inonetsa zvainenge yanzi indire inozotadza kusvika kuita vita kosi iyoyo yochidivert kwayoita zvimwe zvinhu saka kungoendesa zvinhu ndo zvatongoita plus tine experience yekutorigwa mari idzi chichidliwa pasina chinozoitika pamberi saka we stick to zvatinenge tichiita ipapo straight. I think so. Uya kuti ndofunga maida kupina namba yacho vanhu vankomisi vakati tichiziva na rebho musapine namba. You see? But yezo nzisimeni ndo vakaramba. Munoona kuti wandiomesera mukadzi uyu. Hanzi passport yake iri valid. Oh, this is iripi komende ndaona apa. Ndo zvakanakira panapa apa. Zvinobuda anditi. Ndaiona comment iyi. Aiwa passport handisi ndiyo yandatengesa tiketi. Iri sei? Passport ndaiona. Iri sei? Ndisingaziva pamapeji apo panodhindwa overstay yacho but passport yake iri valid airport. Kana munhu anyora comment musikana akatenga tiketi mwana akatenga tiketi apa atanzi akatenga tiketi yake iri valid but kwatiri ataura kuti tiketi yake yaka overstay passport yaka overstay andi muri kuona ndisi mndadaro pane comment iri comment section ndaona apa yati kwanzi yeye mwana akamutengera tiketi kubva ku Durban anditi achiti anyanyora pachiti aiwa ndaona tiketi passport yake iri valid ndakaishandisa kutenga tiketi saka timunoona pane nhema dzakawanda kwatiri akataura kuti hanzizvo ndiri kubhadhara mari yangu yetransport every day kuenda kubasa izvo chiyera uyu ndiye akachibhadhara tiketi kuenda kubasa achibhadhara iye nauyu vese vari 2 handi mazviona ishi saka ndakudona zvangu ndini sorry hasi tolakela alright donako hasi tolakela akatenga ndi inviolator mperekwa ndiye akatengwa sorry ningirikiri sorry tolakela inviolator ndiye akatenga tiketi hanimaona ataura passport yake iri valid but pano andimona but pano ataura kuti mazvinzwira mega pa voice note passport yangu yaka overstay saka ndichaziviwo kuti zvinhu zvinenge zvichiva basa I don't know handiziviwo I don't know handizivi saka after zvaitika izvo paisa voice ndachitanza handichadi kutombotaura nevanhu ava zvachose handichadi kana handina chokuita navo handichadi kutaura navo we then made a decision nemadmin ndikati madmin honai zvakuitika panapa pamari yamina iyoyo handika yamamuchiti nda kuzovhurikwa imba adididi ngakuchitengwa tiketi yake munhu aende ngakuchitengwa ke tiketi munhu arove pasi because even muridzi wemba tata kutomuomesera muridzi wemba indazotaura naye 1-on-1 pachikadzi tata kutomuomeserawo muridzi wemba nekuti ndiye anogara nemunhu ndiye anenge achiona ndiye anoziva zvinenge zvichiitika ipapo but kuti anga achinge achitiudzawo anga asingasakwanisi handimaona semwe atotaura inini muromo atotaura pamadhimini ati handifi ndakatora munhu kuti agare mumba mangu futi padiaries ndaifunga ndikuitawo nerudo handitori futi munhu nchiti uya kumba kwangu kana muromo iwoyo unotokuudza zvakawanda muromo iwoyo unotokuudza zvakawanda andimazviona muromo iwoyo unotokuudza zvakawanda kuti andipami hangu ndozvazoita umwe wedu uyu kuti next time ndinotora vanhu vachiuya pano muromo iwoyo kana uri munhu mukuru anditi hazvina basa monika kuti passport valid kana kudii haisiriyo nyaya ingori paizvi zviri kuita zvoti yazoita valid kana kuti yazoita overstay ikazodii haisiriyo nyaya yatinayo pana mhene ikoko handimaona tingotaura nyaya sezvairi muridzi wemba cheshe yatosvika pakutaura kuti handichadi hangu next time handitika toti aiwa usavharire vamwe zvikanzi handidi kana uri munhu mukuru nezvinofunga unotonyatsokuona kuti okay handimaona saka ndazoti no problem queen uya yabvadzokera futi ndoti ndiye angachita izvika izvi wesouth africa akanogugula matickets akaona kuti matickets ari kuita mari akatenga veuk vakatumira mari yacho yetiketi handimaona vatumira 700 ava yetiketi handika tikatenga tiketi handika ndikati mangwana wompa change tiketi ratengwa kudhara naye queen akamusendera
Andimaona tikati change yasara pamari yacho migomumpa mangwana oinda hake mune zvakanaka vakona navashayani atinacho tomufonerani kuti iye aripo mucomment section audzwa wana chera uyu kunzi fona izvo chera ati nichatomudza kuti ndifone Andimaona afone ndendinaye varipo makomse my line is open if she wants to call she can call because inda uzona chadutaura navo saka ndofona chiti kudi na imi guys handisikuita makuwa kaini ndikutaura pa live ivo vari mu comment section imomo handiti saka if she wants to call me she's free to call inda uzokuza chadutaura navo saka ndofona chiti kudi kwanza tichati handichatombo ndichakuita anything chakuita navo saka mukuti ndifone nchikuti kudi. No, the ticket is just a courtesy. Tazongompo ticket is a courtesy kuti semunhu watakanga ta diaries makanga mawirana kuti ngangu yazobatsi go bera tingomudzosera kwatakamuwana hataizo munyima ticket kune vari kuti musamupa mamupire ticket hataizo kwanza kumunyima ticket ndiso atazongompo kuti adzokere kwakadi kwakabva hake. And me personally guys, if you ask me, I'm starting to Esther ndinatombotsama. I'm not even angry. Is it the first time that you have heard this voice? That's my voice. I'm starting to doubt guys, even kunzanzi I'm doubting that. I'm starting to doubt that kuti my guru vainza vandipich kafa vandistora ndakazvarira vandipika na anything. I'm starting to doubt that. And the funguti is true. Inda saka nakuya kuzokupai feedback kuti muzive, otherwise team UK yanga ichitoziva zvainyaya yekudhara, but majority yevanhu manga musingaziva, team Australia kupi mamusingazivi. Animaona saka ndati ndikupei feedback. Saka ticket tamupa kuti afambe ake zvakanaka murunyararo. Handiti ozonotitaura munozoona chiga ndikuudze guys, munoona zvinozoitika pamaghost anozotifekera chitishaudhaya zve zvatangira pa mukudai imomu. Wesa sambara iwe kondesa. Okay. Unga wani aripo pamaniki pamusora pa black. Aiwa shandisa yari kugwa. Andimaona. Saka panotoneza nenda kutofunga kuti zvezvo kuti kwai ndodla epo ndosora kunyeba. Ndiye achihoro ndiye andifunga kuti is true ini amene vari kufona vari gatinzoti ndiwe here pamwe ndivo. Hello sisimeli isithola. Okay thola ende Yabana sisimeli and I don't rectify uyusaya lesa akasenga ticket za 5 mandisi when Saturday the battle na kufira muso Sunday, so I had to go and return tickets again ngambadala the balance. That's what happened. Oh saka makabatsirana kutenga ticket kuti auye kunoko. All right. But the other thing, you mustn't be angry when people say things like this. You must just ignore. No, Tolakele, you don't understand. Put yourself in my shoes. I don't mind being accused by munhu anisingatomboziva ndisina ndakabatsira. Noti munhu ndakachizamira all the effort. Handoona kuti life yake imire zvakanaka adzidziswe kuredza hove ogogona kuzviredzera, and then ongojika. And the worst is still when I'm not involved munyaya dzavo machoka vaichinjana kuinaya ini naandiseri namaita vangu patiri pakati. Where do we fit in? Tokwana papi? I'm very sorry about that, but anyway, in the near future, please, walona kumbira wonga wangu moyo wawani kachibiri. Bisira mangwani, nesusi ngeta kudigreta umare kusinge ngeta. Amen. Thank you. All right. Sharp. Andimona saka ndozvo zvacho zvinenge zvangodi zvakangoitika izvezvo apana kana nyaya yakambodii kana kuti kudii, but pangoitawo kuti anga achingodawo mari. And I don't mind guys, I'm always being talked about. Munozviziva wani ndotaurwa, but makambona chikendenga andikendenge andikendenge asi munhu wanenge uchiri kubatsira guys, uchitoisa all your effort, you putting your all kuti life yake imire zvakanaka, muchitomurongera, then pasina hauna pawaita, hauna kumbotaura naye, hauna wongofuma sira kuti chikwana pakati guys. Kana ndimiwo hamubhoikani, handina kugumbuka but ndabhoikana, ndangobhoikana kuti but why mina Serena waitei, komeli waitei, ko Serena waitei. Handi murikona apa Selena, from what I know, havana musi wanu wakambomufonera anti Selena vachitaura naye kana kuti major no, I'm not going to call you because she indicated mu voice note straight kuti I want nothing to do with them. Handidi kutaura navanhu, ndidi kudisa kana ndinofana chiti kudi kuti ndikutsvaga attention, ndikuda kupa munhu attention, hamuntu azviti.
but anyway I guess ndinowanikwa mukubatsira mukufamba maZimbabwe zvinhu zvatiri tiri honye sometimes patinobatsirwa tinoitira tsvina mundiro yatodlira animaona mundiro yatinodlira sometimes tinoitira tsvina imomo tinokangamara mangwana anditi mazviona saka tongoti ndizvo zviripo isati kuzorega kuindira mberi nemabasa edu akanaka pano because pauya hiccup yakafanana neiyi handimona it's just Satan akaida kuzama kudestroyawo zvake but Satan once again you have failed. We are not stopping anytime soon. This mission, it was started by God and it will be ended by God. Ticharamba tichienderera mberi neprogram atiskurega, but next time I think ndezvekungoti due diligence. Due diligence, people should investigate more and more and more. Animaona. So let us timu release aende hake kuDurban onotangira ikoko. I think we tried our level best. Ndofunga nditori na vamwe mother vaya futi varipa Captain apa vakatouyawo nenyaya yavo pano basa rakati vaperera havatori na basa vaitonditaurawo neniwo pachikazi vachitaura kuti handitombozoti izvo zvimwe dzinonere ndinoiwa nepi zvaitove nani nevarivo vakatopiwa kana nire vakatobhadharirwa kana renti taitotumamba namiko tinaimobhadhara rendi paimba yakati hani mazvo zvaitori nani pane zvakadai zvatatoitigwa izvi but anyway ndo zvazvinongoita hapana chakaipa ndo zvatosangana nazvo mukurarama izvi. Hanuman, I think Lara are safe because anenge ane boys dzake kumba kwake vana vake vakomana, right? Topinda mune Epiri, veduweka ndati nasi ndatumiyeso wisoti nini na mamakai moyo wangu wari pasi. Topinda munya Epiri, ine veduweka ndiregerere yo please. Topinda munya Epiri, pane nyaya yakauya kwandiri. Anditika, pane nyaya yakauya kwandiri ndechiripiko, I think 3 days ago. Mukadzi yakauya nemwa picture ake, let me show you proof kuti munyatsoona nditi ndo zvinotoita. Saka ndatoona kuti zvakanaka kubudisa proof pano kuitira mangwana unogona kushandudzuka nema comment section nokurevera kuti aiwa pakanzi zvakati. Anditika regai ndikubuditsirei proof. Right. Yakauya muswani kunyaya. Okay, the problem for now we know remegwa saka inobodlita mashaka nditi, but I think you can be able to see this story. Ana muri kuona picture iyo, tipane picture ilipo yemwana uyo. Muri kuiona ndi you can see that picture iyo. Ana muri kuiona picture iyo anditi iyo. Right. Saka this young lady came to me anditika ndobva anditi sisimeli ndoda kutaura nemi anditika ndine mwana wangu ari kurwara ndobva taura chigwere chemwana wake anotodya nemapaipi anditika haamuki haiti sei andi akati kana muchida kumuona ishi ndokuitirai video call muone mwana wacho andimaona picture yemwana iyo andimaona zvikazi ndokuitirai video call kuti ndipostire kugrupu mugondibatsirawo kutaura pagrupu handika ene ndiri kuCape Town kune vanhu ndau ndibatsira ndobva ndabvunza kuti saka unoda kubatsirwa neiko zvikanzi ndoda kuenda kumusha kuZimbabwe so I need money yekuti ndiende kumusha nemwana pakanaka saka sezvinei munozva ndogara ndichibvunza kuti guys ndikamaka kunyuma nyuma kandomboita dzimwe nguva sezvinei handika ndakabva ndakangoita kakungoti nyai ndobva ndarega kuiposta 3 days ago guys ndobva ndarega kuiposta animaona ndobva ndarega kuposta nyaya yayi nhasi ndobva adzoka animaona ndakarega kuiposta nyaya nhasi ndobva adzoka ndobva tisimeli mwana wangu chichi ndobva ataura nyaya futi ndobva ndaona ndisemi ndatomboiposta ndategwa ndobva ndatoenda kumatega aya wanike matega ari pachi ari kumvenge nyaya iyi yanga iri kumvenge yaiswa kumvenge fitinas madhimini ndofunga piwa akaisawo kumvenge inini adzoka futi back kwandiri andika akati ndichi nyaya yangu iya ndikati zvino zvondotegwa kumvenge nenyaya semu nyaya yakamboya kumwari mwisuru zvo ndakasaposta ndoita zvokuti kuda ndiri kubvarira munzika ndingoposta ndobva ndatorawo post yemwana uya ndobva ndachikanda mugrupu nhasi ndakada mugrupu ikatoti iriko handakuibvisa ndaita kuti mugoona kune vesati veiona ndikati vanokwanisa kubatsira ine toposta nemapichezi emwana wacho zvese hanimaona right ndichingobva hapana kuita 5 minutes papost paita mukadzi akakomenta akati mai Jayden sei muchidaro kumbirai mari kuvanhu zvakanaka musareva nhema saka ndategwa nasambati ndatobva kupost ndatoda kuita zvana ndichitoita ndobva ndategwa nasambati tikanzi yaimuone comment yaiswa papost yamaisa yaya ndobva ndadzokera kupost saka post ndikuona comment iya ndobva ndasvikonyora papasisi pecomment kuti chii nhai cousin zvikanzi ndipei namba yenyu ndiye kuWhatsApp ndikudzei ndobva ndampa namba yangu chokwadi mukadzi yayo
guys ka mukadzi apa pamanje ka vanhu vatowatsitsi pane mwana ari involved kapa kwanga kwati chamunhu angatunzwa tsitsi akatouya kuinbox handi sisimeli mukadzi uyu toda kumupa mari tomupa sei ndobva ndati ini zvemari handicollect ndofunga rimo mucomment section umu iwe wachitora namba ndobva napa namba yaadmin tora namba yaadmin umwe uyu kuno kusa ndiye ndichamuudza kuti kune nyaya yandaposta group vanoda kubatsira vanounganidza mari ikoko kana yaungana izopiwa mukadzi ushu hanimona saka ndabva ndatobuda masviri apa ndito ndazotegwa nemunhu ikanzoka ipost ndadzokera kupost kwendobva ndanonyora kazeni vaya vazouya manje kuwhatsapp ndavapa namba vaya kuwhatsapp kazeni vaya handimona ndichavafonera vari pano she wants to be added on the call ndikati kwa imi ndimani because mozari kunogona ngoita vamwe vanhu vanokwanisa kungohlongoresa vanhu isiri hama yake kungonyora zvo zvekuti vanhu vati we are easily taken nema-comment section comment 1 iri nasi tikangouya tinomhanya nayo tinotofolowa even iri yekunyepa handi mashona right saka ndobva uya akati no ndiri hanzvadzi yemurume wake ndikati hanzvadzi yemurume wake saka nyaya ndeyekunyepa here zvikanzi mukadzi akati handisi kuda kukudzai anything regai ndiedhe murume wake pano mutaure naye yakonferensi kokai murume waedwa admin of South Africa waedwa mukadzi yauripo murume wacho unoadmire tamuedha murume yatouya zvikanzi baba k chitaurirai posti mai zvikanzi ndatofana murume wacho ndafanirwa kuenda vanhu vakanda chinzi mukadzi wakakupema kufacebook saka zvandinisa kuti ari kupema chii ndikati chiko chiri kumboitika zvikanzi nemurume mwana arondedzera condition yemwana wavo yaya antika zvikanzi mwana wangu ane condition yakati saka inini nditori munhu ndiri businessman handimaona ndobva ndataura kuti ndine mauber angu ndine mabhasikoro ndifunga ndeyepizza handimaona vana vangu vese vari 3 umwe nemumwe pamabhasikoro aya i3 umwe nemwe ane bhasikoro rake zvokuti kaden iyeyuyu kune mari inouya musi waine bhasikoro rake inoenda kumwana ushu imwe nouya saka ndofunga vana ava vane 2 vana mai vavo uyu nemukadzi wechidiki uyu ari pano ndikati saka chii chiri kuitika zvikanzi no mwana wangu uyu kune chipatara chinonzi St Joseph here Helen Joseph amene St Joseph Cape Town uko mwana uyu ndokwaanogara mudiki ushu ndokwakanzi agare kuchipatara baba vacho vanobhadhara ikoko ndokwaanogara mwana achichengetwa nokuti vakati ivo hamungagoni kuti muchengete mwana uyu kumba saka mwana anochengetwa pano then muchamuchiona mwana saka mwana wangu ndokwaanogara ndakashamisika nezuro murume uyu ndichifonerwa kuchipatara kuclinic kwekuya kunzi mukadzi wanyaya akasaina mwana out mwana atigari naye iye agari nemwana because iye akajoina murume uyu akundudza zvikanzi akajoina mukadzi uyu zvinhu zvemamarine spirit anomaona kwanzi akajoina zvemamarine spirit mukadzi ushu saka akusvuta mbanje akusvuta fodhla akumadoro kumba akatobva akufamba kaisa zvuma achifamba nevanhu vemuno matsoza eCape Town uko kumba achatogari anonesa everyday kuti ndipe mari kuti atenge mbanje nedoro nekuno hamene zvinhu zvavo zvanenge achitaikwa zvekumamarine spirit kwacho kwai but ndakaramba kuti handimupi kwanza akati ndiri kusvikirwa mukadzi kwai ndogara full house nemurume wacho ndiri kuzaudza tateka nditozva zvandaudzwa nemurume wachona ndogara full house saka paakati nekuda kuti ndaida munhu wangu mukadzi wangu paakatenga kuti ndinoita zvinhu zvemanjusi izvi zvekumarine spirit kwai ndakanga ndatomupa rumu ndikati rumu ichishandisa iyoyo kuita zvekusvikirwa uri murumu umu uri payadhi pano usaenda kunze asi wakatiza kumba wakaenda unogara kumamarine people ndokwaanogara saka ndisoti pakadaro ndingaita sei ndamutadza mukadzi ndomupa mari inini ari kwaari chiti ndikupa mari kuti aitei adini ndi munhu wese anongomona akadhakwa akasvita manje akadini iye zvino munhu wakatora mwana inini makanditarisa kudai so nhaye sister ndingatadza kuti inini ndokutadza kukwidza bhaka tawirirana kuti tinda nemwana kuZimbabwe ini ndikotadza kumukwidza ndege mwana wangu haindi nebhasi anoda nendege kana taende kuZimbabwe but zviri kuitika sisika ndonyaya iripo ndikati saka ndokuudza here palive zvikanzi usiku wamunotaura ini ndakudza ndiri businessman mauber angu ndodriver imwe uber yemauber ake saka ndinenge ndiri pabasa asi ndakupai consent sisi vangu ava ndevamuchafonera votaura nemi vokuudzai nyaya zviripo ini chandokwanisa kuita ndipei nhamba yenyu ndikupei evidence ndichaura namai vake mwana uyu ambuya vake nanasisi vake wandipawo ndisati ndaudza vatete ndoda kutanga ndakupulera evidence yacho yese kuti munyatsonzwa andichika kuti munhu handisi kunyepa right ndikutsvaka murume wacho kana shiyashiya picture yake nezimota rake so profile picture kana singakanganisi ushu right maaudio akawanda I will try kuti ndiplay munhu zvino mati ndibvise kuspeaker right atanga asenda
handizi kuti voice hanzi ndisisi vake handitika murume aiudza mai guru handitika about mukadzi zvemarini spirit zvaakuita handiti ndobva nyora kuti mai guru makadi yenyu ndati ndikuziisa kuti funga yakuita zvoun'anga atovere 2 months atiza pamba handiti ishi uda mukazondikuerenga zvinhu zvisipo ishi kune vanogona kutora you can take ishi right mai guru vakati bamunini isitaneta ndisisi wemusikana right zvikanzi nababa wacho saka hapana zvandoziva asiki tete maikudzi handi zvikanzi kana pane mari mupei auye kuvabereki vake kwete kuno kudaida kuenda kuna sisi vake here vanogara samwe munoti kupi kunoko zvikanzi gaende kuvabereki vake asauye kunoko zvikanzi gaende udze tete maikudzi imi musatambudzika nafungai ndo mai vemwana ava vekuya chikumbira mari pano atori nemweya chaiwo ngauye kuvabereki vake right murume akati ndakabuda mazviri kudhara ini hasi kumba kwangu tete vanozviziva right zvikanzi zvakaoma ndisisa regai ndivaudze vari kumusha murume akapinda kuti nguruve inozvikanga nemafuta ayo right vabva papazoita mavoice note baba munini zvakoma mahwani chaiwo ndakatosenderwawo ningikiripu yaanotsvaga mari wakaposta kufacebook achitosema mari kuvanhu vezimbabwe munoziva zvimwe zvinosoka mahwani chaiwo zvakangooma chaizvo ameno ndanzomainati vachitaurawo ndikangoti munoziva zvinonetsa uku uchitraya kutsiura munhu asingakuteerera achifunga kuti ndiye anoziva zvinonetsa ini handinacho kumbotaura kana musiye akadaro siyai zvakadaro nokuti vedweka takambozama nepatinogona napo kudzoredzera kuti vedwe izvi hazvinzaro saka unogara kupi makambonzwa kuti uri kupera mahwani chaiwa ininika munoziva zvinotondikwidza bhipi zviri kuitwa nafungai zvinokwidza bhipi handidi kuyeperai kana vakomana hapana anotozivawo kuti ari anogara kupi handiti vakanga vataura here kuti ngauye titaurirane nyaya dzachoni iye ndokubva aregedzwa kuuya achiti handitomwe saka ndo pane nyaya yacho yokuti vakomana vo handifungi kuti pane zvavanoziva kuti ari kupi havatozivi saka zvakangooma vanhu vamwari musiye yakadaro muregere yakadaro because mungaita sei nomunhu anobloka vanhu vese iye ndiye anongoziva chete handiti ndiye akangwara ndiye mureservu chete iye ndiye ari right hapana mistake yanombobvumawo kuti apa ndindakakanganisa kungoti vanhu vese kublema munhu wese iye ndiye anoziva zvinonetsa izvi regedzai akumbire mari yacho kuvanhu vezimbabwe kuti ngatiinai musiye akumbire mari yacho kuvanhu vezimbabwe kana achifunga kuti ndo kwaanowana mari ende unonanga kupi kwaanonanga kwacho unoenda kunani chaiko kana achibva koko vanotaura kuti mabeloved ones ndiani achamudamutira iye achitaura wakadaiwo anonanga kupi saka zvakaoma saka ndiye akanotora mwana wanga akagara achichengetwa zvakanaka iko zvino wakukomplaina kuti haachamukwanisi waimbomutora achiti uchamuita sei kana asingakwanisi kumuchengeta waimutorire kwanga achichengetwa zvakanaka tena akangomusiya ariko iye waiti hake zvaanoita izvo mwana akachengeteka so nawo haana marizosi zvokuti anokwanisa kuchengeta mwana anozvifambisa sei handiti munoona kuti ndokupenga kwacho ikoko then akangozisiya jade ariko kwaariko kwakagara zvakanaka pasina kana problem kuno kwacho akauya mwanai kuzimbabwe kwacho akaenda mwanai anorarama chirudzi nesituation iri muzimbabwe iyo baba mene anorarama sei iko kwako kuri nani kwanga chichengetwa kured cross because vane maresources okuti nhasi kana karwara mwana anomhanyiswa kuchipatara toda kutora mwana usingagoni kuchengeta futi nai vakomana zvakangooma
haino vachandinoziva kumusha vanondomudza kuti enda pavarume vako nokuti munhu akaroorwa ndozvavanotongonomudza havambomutambiri kani iye anofunga kuti zvinotongori isi zvaari kuita izvozvo izvo but ndochokwadi chacho ndozvavachatonomudza kuti mwana uyu une kumusha kwake hadaidzi zita rakwachapitira anonzi ndewokwatsvangirai saka munhu anofanira kuita mitemo yokwatsvangirai kwete kuda kungoita sina basa hatichanzwa kuti vanoti chikumusha kana aenda kana azopuwa mari nevanhu vezimbabwe vari kukumbira tozonzwa kuti zvinenge zvakamira sei isusu kungota saiko zvineni ine hachatombokomenti inongonyarara nokuti unozotovengwa saka munhu anopuwa mukana wokuita zvaanofunga wozadzikisa zvido zvake nokuti isusu vamwe takapusa hatina zvatinoziva saka titongomupa mukana wake kuti aendere mberi nemafungiro ake nokungwara kwake isusu vamwe haiwa hatina tiri madofo ko tingati chii naye baba munene tinotori madofo hatina chatinoziva anti mazvona right regai tifonere tetesi muone machances kana takuita strict chiti munhu apiwi mari atipi mari pano tinovengwa futi animaona tinovengwa but ndofunga apa muri kuzvinyatso zvinzwira muri kuzvionera right ndikaitifonere mhili tete vacho regai titi zvaisikuringa regai ndivarifonere direct hanzi anenge atozodza tite kuti kwanzi saka muinde kunoudza kuti munova chero mukaenda kunotaura kufacebook mari ndatopiwa ende mari ndatopiwa nevanhu chero mukanotaura anga kutukana teta mari ndatopiwa vakuda vakati taudza mail yacho chenda palive chikanzi ndabasa naye mail ye akatadza kuti ndakamuudza nezvenyaya pandakamusendera message yemwana anditika ndichimuudza kuti ndoda mari chemwana she never responded to me saka whether she's there or not mari ndakapiwa saka ndoda kuti muzviwire tete havachabatiwo foni amheno kuti nemhakai vasingazabati foni kuti havasi kuinzwa here kana kuti vari pai handizi but anyway isitangotsanangura vanga vanzi nemurume vataura avo but isitatongotsanangura handika ende mavoice note atanzi ndandapiwa nemurume wacho ndatongomaplayer saka hanzi message yatozongouya ichibva kuna tete yatozonzi ichitumigwa admin kusa kutanzi chero mukaenda kunondifumura mari ndatopiwa kune vamwe maplatform ese ndapiwa handimaona kwameli uyu ndakamusendera message and she didn't respond handimaona akandiresponda achiti ndiri palive ende zveshuwa musi wakafona musi waifona ndandiri palive wandiri kuziva kuti ndakangonyumwanyumwawo handimaona saka mungadi makazvigwa mari yenyu handimazvona zvikanzi saka whether mail or not mari ndaanayo ndo message yaazosenda kunani kuna tete ava tete vobva vasendera chi mudhiarisi handimazvona saka hanzi muri kumwe itii slimming tea inoshata here handimaona saka ndozvandati muone kuti tine vanhu vari kuzula vari kupanda panzapa tine vanhu vari kupanda panzapo saka inga ipo pano pacho handimazviona we have to be very careful mutemo weyo chetongostika nawo atipe munhu mari in fact inini handiziye ndoda kuti ndinzwe kwamuri madhiaris tisati apinda zvedu munyaya yedu yanhasi ndoda kuti ndinzwe kwamuri madhiaris inini pfungwa dzangu ndaifunga kuti zvinhu zvecharity izvi
dzevanhu vari kuuya pane nyaya dzavo izvi kaizvi ngatimbomirai kusvikira next year hamene kuti imi munozviona sei. Ende zvakare nhasi for the first time I want to blame you UK sisters and brothers. Sorry yenyu handisi kukutsikira mukademe, but if I love you sometimes we have to tell each other the truth. My sisters and brothers UK, I need to blame you sometimes on this one. Yes, mune moyo wokubatsira, but sometimes munhu zvakaita iya Fatima munhu akaungouya palive handika asina kukumbira mari, and the comment section said let's help here. You see, and the comment section said let's help here. Impinga dzatoziva kuti impinga dziri dzeku UK nekune dzimwe nyika hanimaona. So please, kana ndisina kuya kutaura twedu vakatibatsire muzvona zvakaoma one nyaya iripo iyi. Kana munhu angu nenyaya yake, let's listen to the story. Kana achida basa ngatiite zvokumupa basa, tusana nezvakawanda wanda izvi. Onekwa zviri kuenda, mari yacho ndeyenyu. I know kuti machisa anorwadza kwamunoenda kwakwe, hasi easy. I speak to so many of you guys, ndotaura nemi kuWhatsApp zitere kubvarira nyaya kana ndiri free. Munhu achitotaura ati kushifti ndichitomvaridza nguva yake ndichita nyaya naye, mashifti anorwadza ndozviziya. Stopai yekuti munhu mubva mamhanyira mucomment section kuti chakazodai ndoda kutodai mubva makumbira. Imbomirai UK sisters please. Honekwa zvakuenda. Saka nhasi kubva iko zvini kufungwa dzangu dziri kuti timbomira sezvo gore ratotoperawo futi tozotanga edu next year. Asi handisi kuisa kuti ndizvandiri kufunga ini personally, but handisi kuti ndizvo zvandiri kuti ngazviitike. Ndoda kuwawo pfungwa dzenyu imimi pfungwa dzenyu ndoda kunzwa kuti munozvionawo sei, unless pauya agent yekuti munhu afirwa hanimaona pafirwa zverufu izvi. So kusutle we don't stop nyaya dzemachurch because this page is a unique pages like that, but for now we need to stop for now. Gaini mbokutaridzai apa. Ndikutsvaga munhu atimedu nekamukakawadi kaonako ndiwa ndiri kutsvaga. Iripiko that comment? I'm looking for that comment. Right. Ushu anonzi Alwad. This guy Ushu, I once blocked him here, Alwad Mureverwi. Apparently this guy andizoti ndingati chi Alwad takambo block pano because akanga achitaura kuti mavharire chi my Stefan nikutoda kuzviuraya mufa kuvateerera tikati atiteereri people vanoda kuti blackmaila vanhu nenyaya dzerufu. Now he's here again. Meli kune kama coward kaonako. Alwad akuna murume ane mabhora maviri pakati pemakumbo ake anotaura zvaunotaura izvi. Chireka ndibve ndatonga kukutadza kana ndisicoward, chireka ndibve ndakupedzera. Ndakambokusiya paya ndikakuignore, ndaona comment yako. Chireka ndikupedzere. Mira Alwad iwe ndiwo one of varume vakanyora pamatoilets novaziva vane zvikumbo zvakanyorwa pamatoilets ndiwe, because as a man uri murume. Musamubloke, imbomira kumubloka, don't block him. Musamubloke, chimbomira kumubloka, musamubloke. Alwad uri murume wefake, hakuna murume akaita sewe, anozonongonyana nevakadzi pano. You are supposed to be having men. And we're supposed to be having men. Vanofanga kunge vachitomira chiprotecta mari dzinoshandwa. Hausatombocontribute kana senti pano Alwad. Nobody knows even a cent. I would like to believe it even in Mubukure UK, Sarako doesn't even exist. Chako, you want to come here and control. We are not your wives. I am not your wife, Alwad. And Alwad, I don't know you. And I don't want to know you. And this wako. Stop coming here and act as if you are Urimurume wangu doctor and Enuchi, Tita and say, and that's the name advice of studies. And Ziva Shaka. Dora kakokari pakati makumba akwa usiane neni andikuzivi. Musamubloke mbomsiyai ndimbopedzerana naye kana uchida ndiku aid. She says phone Alwad titotaura one on one. Phone Alwad titongotaurana one on one because iweka utori mboko handiti ukawadwa ndoudzwa newe zvaro zundu mundu wemndo uyo aisa heart ndiye ndakutoblock admin pane munhu aisa heart pa comment yake we heart uyo block the person.
ndoda kufamba naAliwadi mbomirai kumubloka chamubloka ini datambofona tipedzerani chimbo maybe hauzivi the meaning of the word coward because coward yaunotaura what is a coward blokai aisa heart ndiye wandiri kuda kuti ablokwe uyu ndiAliwadi ndambofamba naye. You are very stupid, Aliwadi, so to say this live and tauri zokutuka vanhu, but I am telling you now. You are very stupid. Unda kwezi tikitiki ni vakadzi vakadzi vakwezo. Am I your wife? Am I your wife? Ukuthi unoda kuya pano iwe uchititaurira zvinhu zvekuti kadzi hembo zodama wakambobvisa sendi pano iwe. Who have you ever helped iwe? Wakambobatsirani iwe. Wakambopopotera nyaya yamaku Mai Steven uko. Mai Steven wakabvisira mari Mai Steven wacho iwe. Aliwadi murevere wakabvisira mari Mai Steven iwewe. Mari wakabvisa mari. Uchibvisira Mai Steven. Wakabvisa mari. Po iwe yakati ndandiri kubatsirawo iyi ndabvisawo 50 cents yangu ndeipi. Basa rekungombeya uchingorembedza zvisingarembedzwi uchingombeya. Uchingotaura zvisina basa rese mumagroup. Kufamba uchingotaura zvisina basa rese mumapeji vamwe vachita zvine musoro vamwe vachita basa rese vamwe vachibatsira vamwe vanhu. Iwe basa rekungomhana. Fesi nembare. Shosho ngati yachindimisira fesi ine makwapa ine mbare uchintaura zvisina basa. Yatenge mafuta. Mutengesa mafuta uzindotengesa mafuta iyo. Dushman. Chimblokai. Futi musambloke musiya akada. Musiya aripo. Ndindaisa hati ne mistake. Visa ka hati yako ne mistake. Visa hati yako ino visa hati yako. Hasi ghosti Aliwadi. Hasi ghosti ndomziva. Hasi Aliwadi. Hasi Aliwadi. Right. Saka inini ndichada kuenda pa live pa comment yake ndinoona wese angachisa like pa comment yake I'm going to block. Ndosha ndotongoita because you find kuti munhu esanenga isa comment machinja vachinja vese vekupesira vesa vachinja vakaisa ma crying emoji mamboisa mamboisa mahatsi. Ndichadzokera pa live pa comment yake ndononyazovhura vari kupedzisira vose ava vekupesira mama kaisa hati. Saka ndichadzela nemika ndapedza panapa because pana munhu anenge achimanikidza kunzi uya pano guys pa fair munhu yavekende kwatisa vazhinji vari kuningira ka hauna kana musi wakambobvera wakabatsira umwe munhu hauna mbovhera wakabatsira umwe munhu unoda kuzongoti controla papeji hauna mbovhera wakabvisa kana 5 rand kuti wabatsira munhu hauna asi unoda kuzokontrola peji rino iri zvinoti kontroliwe nevanobvisa mari is better. Timu inobvisa mari kaikati I was smelling up I will listen because ndo vakajeka ndo pila yacho noti iwe zvako ione face ine makwene muda kuya uchitaura zvinhu zvisingaenderani pano. Anatongombe siyana neniwe fesi minonekesa musa siyana neni ndiyo hasa nichaida everyday uyu munhu werutsi musambloki murege yari pa group ba musambloki arisi ghost evidence uyu munhu uyu arisi ghost ini tanise ne varume vanisede kuti vaiva protected page rino iri animona vauya project page rinoede varume vari pano unoda kuya uchitobhasha uye nimbokuisawo panapa pauye kumbodhila nevanhu uya umbodhila nevanhu panapa tione kuti unozvigona here. Haugoni kuti uye umire uti project page rinogona kubatsirawo zvakare mangwana iwewo page inogona kubatsira kana iwe kana nemburi yako mangwana haugoni kuprojecta page unoya kobhasha kotuka ari wadya kwana. Right guys. It's just that moment. Anyway, zvapera guys, yapera Aliwadi wazviwa. Yapera. Mazana chiro kusamuka chakutondorera nguva guys. Mozamari vakada kachatogondikana zvokusamba zvaizvo zvadaita kudhara zviya. Zvakuti ndazvichipera, right. But guys, apa ndapedza apa. Takuda kupinda munyaya yedu ndasaka andingadzisanganisa nditi andingadzisanganisi nyaya idzi ndoita ndochikata anditika todzoka nenyaya yedu chaichaiyo anditi iyi ndanchida kudi tariro unoyagwa kwa WhatsApp todzoka nenyaya yedu anditika totanga nenyaya yedu panapa andimazviona iyi yapera iyi manzwisisa ndofunga mafeedback ndouya nefeedback pano chingokupai handimaona inchangu kudzoka nemafeedbacks ndichikupai chete
zvino kana munhu ndouya nefeedback vouya kundituka ushu. Alright guys, saka ndakukata ndobva ndadzoka, musaenda.